Ila. Aite Nancy, Chiriporin Postcode. Yeah? Nancy, Chiriporin Postcode. Yes. Chiriporin Postcode. Peter. Yes, sir. Nancy is your. Hey, what are you eating? Benjaifi na kuona right chekutanga manje kula box ndinaro nema ice ne delusion ne tambula chandisina idoro chete zimwe zese ndinazo Zono laro repeat. ma ice ndatotenga mdara 2 ne matambula 4 ne ma delusion 6 Wakutoma zono laro repeat. chandisina idoro mdara Lembra do vinha base. Yeah.
namirira manager vamudhara kuti vatenge jemasoni. Hapana chinonakidza sekuona mudhara achiita basa iwe uchizvimira zvako nai. Time ndauya papa yakwana tombosiya mudhara vaite zvavari kuita nai. Jemasoni mudhara Uruguna yangu yeshe wandipesa mkati memoyo wangu ko. Anzanamburua former double tooth Oscar Finto Ozopeita Nendeu Musia Ozopetuka Musia